Police have confirmed a staggering $4 million cash robbery at the EcoBank Packet Center branch in Bulawayo in what appears to be one of the biggest heists in Zimbabwe history. Azvipere mushe vanoona mavideos apo vanoonekwa kuti aiwa vakomana vesafeguard vanorobewa 4 million pachena, daylight heist, daylight robbery. Vanhu vakatarisa saka mina masvika buda nyuko pana mudobva wasubscribe walike turn on the bell icon. Timina vanhu vamwe kwamchinza CCTV footage circulating on social media captures the moment two masked men presently how trunks of money, loading them into an open truck at the National Railways of Zimbabwe building in Bulawayo, located at the corner of 5th Street and 9th Avenue. In a statement on Thursday, police spokesperson Paul Nyati revealed that the robbers made off with between $4 million and $5 million during the meticulously executed raid. The cash, which was being transported by a safeguard security cash in transit van, was snatched in broad daylight. Eyewitness, some of whom recorded short videos, described how the robbers swiftly stopped the delivery vehicle and the bank loaded the money into a white Ford Ranger and speed off without facing any resistance. Ndomasvika atoona kuti aiwa vanhu munomaona mavideos muchiona aiwa vakomana vaya vachiroba mota yesafeguard chinzi aiwa vakaenda nearound 4 to 5 million daylight iri kunzi aiwa it is one of the biggest heist. Toona vanhu vanofambira nyaya idzi pane rimwe picture riri kutendera pasocial media riri kuonekwa kuti number plate yemota iyi inozikamwa, inobatiwa, inoonekwa nevanhu vaivapo vobva vaikapture but pane this picture riri kushewa nevanhu ramuri kuona iro panoinputwa the number plate yethe vehicle and then pari kuonekwa kuti aiwa make iri kubuda nemodel iri kusiyana nemota yanga iri paground. Zvavaonekwa kuti chokwadi kuti aiwa vakomana ava marobhers chaivo akatraina anoda kuti vakaisa mafake number plates. Chitiko chotika munyika yedu nyika yezimbabwe chimbudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu aiwa musaona subscribe walike and turn on the bell icon.